Guys, kana pane chinhu chinonakidza kusupporta iZANU-PF. ZANU-PF inonaka kusupporta. Asi on conditions. Dzekuti one, une mota yemusanga. Two, uri kubhadharirwa rent nevakuru kana kuti vakakuchestirawo stand. Three, uri pa top une salary yauri kuita se yauri kupiwa. Four, uri kugonawo kuenda kunoba. Varume kana zvinhu izvozvo usuri kuzvigona ka ndopa unozoona kuti ma one unozati anotangira papi? Ma one anotangira pakuti iwewe nhumbu inorwadza yemukadzi wako uri kumba. Wofonera panhu yetaxi wobvati mudhara manje fuel yekuti tisvike kugomo manje kana kuparire nyatwa mudhara fuel handina mudhara kuti titoita manyaya dzacho mudhara ka pari kuda kuti maigona angu unongoti mubhadhare 10 but chitai 20 mudhara because muri kungoona zvinhu zvacho zvakaoma. Ndopanotanga kuona kuti shit kadhi remusangano ka ma one. Ndopaunofonera director Mugwabi. Director Mugwabi vanenge vakatobata zambeze zvavo vari kwavariko vachitodzedzereka vakuenda kumba norudiji wadrudi aduzo vari kwakatorwa nemhamba director Mugwabi atiri kuona vachi kuti director zvavo kuti handiri kunyanga uku vachinyepa. Ndopaunotanga kuona kuti musangano uyu haunake right. Izvi handiri kutaura zvinhu zviri simbo. Because uchaenda mukadzi wako zvara ongopiwa bill rinenge rinanika nogona manya manya wondo kwereta kwereta wosarawo nezvikwere zvoita sei. Chirwarirwa nechirwere chakati kure chakati kombe. Ndopa uchazoona kuti kunodiwa radiotherapy machine. But tisati asvika ikokoka vanokuti mhanya kuma MRI aiskani ma CT skani machichichi. Ndopa uchatanga kuona kuti njuga dzakarema ipapo. Wozunoenda unorwa scan wobudisa $50 $70 $100 wodzoka oenda kuchipatara hama yako mai vako kana kuti chi right unorapa aiwe chavari kusoo chatenderera ukatenderera kuti pochoona kuti chinhu chinonzi ZANU imhuka haufi wakasapota futi chinhu ichocho ukachinzwa unopfira pasi kuti dodo why vauraya health sector. Zvekuti hakuna kana chinhu chiri kufamba. Unonyorerwa mishonga ugoenda kune itenga $25-$30 $15 $10. Mishonga iyo inenge yasimagiwa kubva mumahospital iyo ichinoiswa mumafamasi. Vanotokurivheya so kuti ukaenda pafamasi yakati iyo yakachipa manje famasi iri pakati yakachipa. Izvo kana ndodhiriravo vari kuziva kuti aiwa ka ukaendapo tiri kuwana chi gwalangwa. Vamwe vacho vanenge vachikurifeyawo kwavanoziva kuti ukangosvika pane handwriting yake vanobva vati pasaidi iye anenge achitoverenga anoziva kuti akauya here akauya here akauya here vatiriupaa vachita chi cash. But panyika chaichai varume kana taida kufara nebato rinonzi ZANU kana taida kuona kunaka kwaro dai taiti tikaenda parire nyatwa unosvika woitirwa zvinhu zvakumanesa achimhanya mhanya madokta achimhanya mhanya achita but ava mhanya mhanya anenge ane nzara ka anongonzera munhu ane nzara anomhanya akanosvika kuzviona kuti haumhanye shamwari une nzara chimbotsanya iwewe one day wombotsanya mangwana otsanya mangwana otsanya ndopa uchaona kuti chero ukanzi mhanya murume wangu haumhanye nzara yakashata nzara yakashata. Saka guys, ngatingogadzisa nyaya dzacho. Unozva kuti pauchamitisirwa mwana nemboko. Ndopa unozoona kuti zvinhu zvacho hazvina kumira zvakanaka. Wozvinenge uchipopota akumitisa ndiani kumurume wako kundoda izvo wobvaona dhara rezano. Wobva wati wati kudii. Nhumbu ngaibve. Unonobvisisa mwana wako nhumbu wega iwe. Wangotumirwa chete kuti nhumbu gaibve mudhara gaibve. But even ikasabva just imagine wanga wakatarisira kuti mwana wako acharorwa zvakanaka woita mukwasha woita chii. But every day wakagara wakatarisana nebedden yawaigona kunge wakaavoida dai waigona kutengera mwana wako airtime kana mazepe kana chii zvingadai sinamboitika zvese. Andrew John, mwana wako anonyengerwa zvinhu zvisina basa.
Madara ya usambofunga zora tayari kunyengera wana wedu zimwe zvinhu zvemusoro. Zvinhu zvirala basa. Zvatafanira kunge tichafoda. Zvoti mwana wedu aite kana kanzi ataiwe kwana mudhara iwe. Warawa yakaita sewe ndinoidi. But because havasi kuzvafoda, havasi kuafoda iPhone chaichaiyo inoita sechinhu chinoshamisira. iPhone. Emie iPhone. Inoita sechinhu chinoshamisira. Iri kunyengerwa wakadziwa iPhone. Saa kuchenjera kwedu kuri papi. Kungwara kwedu kuri papi. Kuri pa kuenda tunovhotera neuso nchamisa 2023. Togadzirisa zvinhu. Togona kuafforda ma basics mu life. Uka afforda ma basics mu life zvazvinenge zvaita ndezvekuti mu society tava uniform, tafanana. Hakusina munhu anoya chimanipulate vana vedu. Iwewe as a father unogona kuenda kutora vana vako uchivauyisa kuchikoro unogona kuvaendesa pazvikoro zvakanaka une zvaunogona kuitira vana vako uchinovaonesawo upenyu to an extent yekuti havanyengedzwe neloja havanyengedzwe nezvinhu zvisina basa. Saka pafunge hama yangu. Ona kuti kusupporta ZANU-PF kwakanaka kana uri mugwadi zvichikwira. Kana usiri tizira kuna vachamisa. Tiza pachipedu.